International Driver pa National FM. Aye tukwiza, aye tukwiza, aye tukwiza, aye tukwiza. Jamani kadanda ulagamwe, chikala tambo chela lempile mama wao tukwiza. Kumaputo mama kulilongwe mama kumabulantaya mama kumakuharare mama kadanda ulagamwe zikala tambo chena lembile mama wao. Sende tupe unyago mama sende tupe unyago mama gentile mama ponye gentile mama ponye gentile mama ponye gentile mama
Yakona chalonga jangu janda kupeleka salamu kwa usope wakasakana kupika nila kunyumba jabepo jana chalvemo kwenda usope ya lumo mpaka tujendazi ya 12 o'clock nanga mrubaji nkoja zina iza ziko langa zina waka National Driver Rap sono mari tukumana sono pa program ya pa National FM mpaka gwente za 12 na ticheza tukwenda pangono ntike mpato meko ya miko ya ndachimeneka Clifford Baweri kutaiziwa kwambira chimene na ntumu FM nepenyiro inoti tapi Donzi Rap sono mari National Driver tudaizuka sanganaka pastor na simswe China chinotapira changiteze kuveka zonobata kangwa za 12 kwa pakati po siku nitoro mkana untenda ka sayirongo ka Clifford Baloyi omamina yavenengwa za 6 kapala zinota ya wanda rozora Baloyi mchazo ngimina ya zokarika mune zimwe zilongwa tizotela chose rekatipo chimahanya kuveka zonobata ka 12 o'clock asiko zinezwe 12 sisa muno ziwaka musiwe China wega China cheka tunatanga ka ni China chewa imbi ikura kuti yawa tinenge tine vaimbi video muno munyika yeZimbabwe vakasiyana vanenge vachiva muzipo dzakasiyana vanenge vati igira kazvitsva nekudara kadonzo riri kuda kuti tivaunze kwamuri munzwe kuti ivo zvingani zvavanenge vatiburira zvitsva iwezve kuvaziva kuti ndivanani vakabva nekupi zvinofadza chose. China on one station. Zinteke, Niti mafangwa fahere
Vatidza vangu we mandigezera maoko ini. Vadzimu vangu we mandigezera maoko. Vadzimu vangu we mandigezera maoko ini. Karai matare muriko nyikadzimu vanatiraramewo. Takanyanyotadzeiko murudzi rwedu. Takanyanyotadzeiko murudzi rwedu. Kutoshaya mumwe zvake anofamba nemotikari. Isu tichingomukirawo zvinoita vamwe. Isu tichingomukirawo zvinoita vamwe. Tonoda kufamba tikereze vana vevamwe. Takanyanyotadzeiko murudzi rwedu. Kutoshaya mumwe zvake anofamba nemotikari. Isu tichingomukirawo zvinoita vamwe. Tinoda kufamba tikereze vana vevamwe. Saka chigara chiko chinopa zvidaro. Vamwe vakuru vedu makabata zvisingabatwe. Zvakonzera chamubwairo mudzinza medu. Zvakonzera chamubwairo mudzinza medu. Aichokwara matero ukazoona Tinoda kufamba wakushedzera kuti midzimu matigezera maoko. Isi tichida kuzviturira kumidzimu. Midzimu yebva yakuramwa yaita kusasamura. Unoona moto. Pane pasina kumira mushe kepo. Alright, amorotereka. Ande mimbo watina pazora nasika akwapedza kambukana dziko zvinjeke. Alright, zekati zopera baka. Mwari wadenga tinochemera kwamuri. Kuti ndiani kwari mu studio pazora nasi mkoma makadi. About right makasimba were. Ini ndinotamba hangu ini kuti sei kunobviwa. Kwabviwa kutsvene chose. Right, tokuchingamidza pachirongwa chedu kachina chevaimbi pa National FM. Naiwa ndinofara kuva pano. Zita ndinoti Hector Bravo Matovu. Hector Bravo Matovu. Ndichibva nepamberengwa. Zvinofadza chizo pamberengwa papi papi? Pamberengwa padhanga muposi. Handiti kam. Right, kuberekwa chako maberekwa kupi gore ripi? Ndakaberekwa kumberengwa kwakari ikoko gore ra 1989. Muswani 14 April. Aiwa, zvinofadza chizo. Right, chikoro makazofundwa yakuri? Ndakadzidza ikoko kunonzi kuMagavakava Primary School, then secondary. Zvinowanika mukurarama. Right, zvemimhanzi zvakatangira papi mukoma Hector Bravo? Zvemimhanzi zvakatanga tichiri vadiki, I think kuzvi 6-7 years ikoko. Kumaraini kwedu kumberengwa kune muti unonzi mupepe, so taiveza muti oyo tochera kakomba, so tovhara pamusoro pegomba riya nekazenge, so then totsvaga twine togadzira zvitanda machuning peg kumberi kuya totoridza magitari acho. Saka hatina zoramba tichizviita because vabereki vaiti handizvechirombe, saka hapana aifarira kuti mwana wake ange aita zvamagitari. Saka taiti sometimes waenda kunofudza mombe pakusodzoka unowana gitari riya ratoveswa moto ratodzisa mvura yegesa. Saka ndakatombozozviramwa ndikati nditanisiyane nazvo. Saka ndakazoti zvinhu zvinenge zvingori mauri zvinonetsa kusika. Ndakazongoti ndava kuSouth Africa futi ndikangonzwa dhimoni riya richindibata futi, ndikabva ndakatenga futi magitari futi ndikadzokera futi mufield. Saka Bravo,
kureva kuti kana usina kupwanyirwa gitari nemubereki panotaurwa nyaya dzemagitari enyarara. Isi nyaya diki because machallenges takasangana nawo mahombe. Iwe kuti urigadzire gitari funga yekuveza. Urigadzire apa twaini iwe hauna kubasa kwaonende kuti ungatenge twaini. Twaini yacho handisi kuzoona kuti mawanira acho awaziva waita twaini yacho iyoyo. Saka taiti mombe dzasvika pakupinda muminda yavanhu tiri busy nokugadzira magitari. Saka takararama upenyu hwairwadza saka kuti tichizosiya manje. So zvikanzi zvatadza kubhadhara sei hatisi kuzosiya tinoramba takatsika because zvinhu zviri mauri chinhu chiri mauri hachigona kugona uchisiya asi kana uriwe uri mazviri unogona kubuda mazviri because unenge wapinda mazviri usiri mazviri kana zviri mauri hazoramba zviinewe right. Izvo ndezveku muchiri vafana izvo right. Wakuda kuti sikasika wakuda kuita serious zvakatanga papi zvakauya sei? Ndakabva ndaita imwe plan kuti ndinyatso kusangana navanhu vane ruzivo ndingaita sei. Ndakabva ndacreata WhatsApp group zvichitangotanga kuma 2010-11 ikoko ndizvozvo. Saka muWhatsApp group ume ndaingoyedha mumwe munhu wandienda ngosangana naye nenhamba dzake ndisati andanda zvazvemusic. Saka ndakazosangana na Dickson Siwela namadebhedha vayambishanda kwafestival. Saka ndikavaudza kuti vakomana ini ndinoita ndoshuvira ndizoitawo zvemusic 1 2 3 because imi ndimi mune ruzivo ndimakambofamba mundimai. Ndoda kuti timbochenda tese munichindiratidza kuti zvoitwa sei. Vakomana vakandigamuchira vane maoko maviri because vanga vachangobvawo kunoku vava kuSouth Africa ikoko. Saka makasangana kuri kuSouth Africa? Takasangana kuSouth Africa ikoko tikabva tanga kubatsira rimwe band remwe muimba inzi Lenzo. Ndopakatangira jeni yacho 2016. Lenzo po Leonard Banga. Leonard Banga Leonard Banga ndio ndaita mabacking vocals kwa Leonard Banga. Then saka trip pakati pokisa ma projects abanga taita Edo Dickson na madebete pa side yo ndichita mabacking vocalist futhi koko. Saka takazoti 2017 tikabva taburitsa album re chikwata cheOkinawa Sounds. Then 2019 tikaburitsa futhi rimwe album tikabva tatoseparate ndikabva ndatanga kufamba zvangu because ndandava kuziva kuti zvinoitwa sei. Ndaida kuda kungotora pandosimbotaura naye zvangu wezhira Lenzo ndomuziva zvibhurire alendaro right. Zvinofadza chose tanzwa kambokanedziko zvinjeke. Wanga wasangana nematambudziko kana kuti pane zvaungaona? Zvinjeke ndakasangana nematambudziko akawanda because mukurarama uchitsvaga paipai unenge uchida kuti ushuvirewo kuti uite zvinoita vana vevamwe kuti ndinongedze panopera gore ndinongedzevo kuti gore iri ndakaita chakati ndizvozvo. Saka inini ndakaona kuti inini ndechingoita sometimes ndikawana basa ndechingowana mabasa emapeace job zvotinongoshanda panguva diki wodini zvavarana. Saka zvakandibata stereki nzee ndakatoifunga nditori parobhoti patonombata zvokumaketa. Saka ndikati inini vamwe zvava zviri kuvafambira zvakanaka. Saka inini midzimu yangu iriko here iri kumbondionawo here kuti ndiri kuzamira kuti ndishavire vana vavo kuti vararame upenyu hwakatambanuka because kapana pakableswa munhu wani mufamily anosimudzawo vangu. Saka indaiti imi mandiramwa here kuti mandigezera maoko. Ndoda kugezera imimi imandigezera maoko. Itai kuti zvinhu zvangu pandinoshuvira kunotsvaga paipai ndiwanewo something chinepundutsa kumhuri yangu. Saka ndo pakabvira song Zvinjeke. Aiwa zvinofadza chose right. Hamana vaterere vada kutaura kana bravo 0713938538 0713938538 mokwanisa kutumira WhatsApp kana kufona ipapo pa 0713938538 ndiye muimbi watinaika pazora nasika pano pa National FM ka muchirongwa chedu ka China chevaimbi mukomana norowa ka sungura yemhando yepamusoro sungura yet its best maunzo aka mongo wacho right. Regai panapa ka tiva tasimudza ini kambo kana dziko dzidzo moto kana uchiti dzidzo moto hausi kuvhundutsira vana here apa kuti vanobva vati saka munhu ukadzidza unogona kuzotsva futi neupenyu hwacho. Dzidzo moto yanga iri kurudziro yekuti
sometimes pane mavaramwe vanhu vatinokangamwa mulife kana imi mukandiratidza gwara kuti ndida kutofambe zvakadai soso zvinhu zvikandinakira kumberi ndinokanganwa saka ndaiti ngatipei sando kuvanhu vakatipa gwara reupenyu tisavakangamwa zvakafanana nemudzidzisi anogona kudzidzisa munhu kuti azova president kana kuti azova doctor kana kuti azova pilot but iye anoramba ari pasi saka iwo kana vapamusoro usakangamwa vari pasi rangarira vakakuratidza gwara kuti uzova pauri nhasi kuti uve zvauri nhasi ndopane dzidzo mori saka dzidzisi yakakudzidzisa iwe ukaenda kuyunivhesiti ukanokura ndobwadzoka futi pachikoro ichocho chacho mudzidzisi achiri ipapo iwe wakusvika uchitwa headmaster ari mazvona achiri pasi saka taingoti munhu nemunhu ngatingoramba tingomuremekedza nerespect yaanga agara ainayo because kuti tive nezivo yatiinayo nhasi yakaburikidza neivo vanhu saka ngatisavakanganwai ndizvozvo zvaangofanana kuti nevabereki futi machembere madhara ese munhu mukuru wese ngatimuchengete neruremekedzo nekuti zvatiri nhasi ndivo zvakabva mavari zvakakomberedzwa navo right dzidzo moto wasera seko Vincent Chimura ari paborodha panzi aiwa kamuimbi uyo ka voice nemagitari zviri kunyatso kuti tsepete ngarambe akadaro anogona uyo amkoma bravo wanorwa ngoma ngavarambe vakadaro ndipabatadiwa ndi kumazoyo kwa Iron Juke Mines mwana wao kumusha kwangu yokumberengwa ramba wakadaro bamunini remangwana rakajeka chaizvo simudza funu rokwedu funu kandera dunhu simudzira ka dunhu rekwedu babalo rokumberengwa uko kumwembe munanyatsotarisa zvedu weka musati masenda matext apa vedu wepo munoshaishira foni dzacho dzakanyangwarisa idzi dzinoenda mberi amubvangeri chimbera chekuvarairwa anzi nziyo dzidzo moto iyo ine dzidziso yakakura uye vanogona kubatanidza magitari avo vane ramangwana rakajeka ndonzi mubvangeri simba rachekuvarairwa pafidelity apa anzi ramangwana renyu rakajeka mukoma aiwa tinotenda vateereri mukoma mali bravo yoka anokwapaidza uye ramangwana rake rakajeka murume uyo ndomutemba ini hangu ndonzi Addington Mpwanya ndiri pakwadzana 5
ngoma pe tinacha perfect dingindwayo akubechina bridge ukuba mutereri mkuru wechimute national FM kam anzi wa mari mkoma actor Bravano zvambura waya chaiko kam ndokuti chipo chawo icho chemagitari adzisikiriki izvi muropa Bravo ari kufamba nemuvhini pavoice projection ari kugona pamwe nekurunga mashoko ake haasi kudzokorodza ndichaplin anesu mawire wapanzwisisa haya wapari kunzwisa anzi uri kugona kurongedza mazwire mashoko ako anzi hausi kuita repetition yakawandisa ticharamba tichiisa effort iyoyo kuti vanhu vanakirwe right 0713938538 kupinda pa wireless radio nchef malo hello ngoma nice one bravo ari pano koma bravo makadii baba zviseko nana aiwa tinotapirirwa aiwa uri kugona chibaba rambo wakadaro andike ndinotenda munhu wamwari ndinyatsonzwa kuti bhiti rako uri kurova unyatorova sungura yakadzikama isina papazi isina kumhanya isina dzungu mukati kwasungura ndiyo midzi yacho yezimbabwe chisungura chako chakanyanya chibaba chinoterereka ichi aiwa ndinotenda zvikuru kwazvo wakanyanya hama yangu ndokupa 10 out of 10 thanks rambai muchitsigira baba ndi-Addington mpwanya ndipakuvadzana 5 thanks mukoma adi aiwa ramba wakadaro hama yangu yes aya ndatenda yangu shapsha topa kutenda zvikuru kano kani mimbuya anogona mabheki vokazi ngaasimbe chete forget chagadama mukumbura bhodha National FM radio halo makadiko mkoma muri kunzwikira kure sa right fonai futi zvakare fonai futi ndineurombe papa handisitombo kunzwa izvo muchose fonai futi nguva ichiripo mukana ndeo wesewo alright National FM radio halo ndinosimba hangu mukoma muri sei right bravo ari pano ngoma bravo adi ndinovhara makadii baba aiwa mukoma musambonyo kanake zvamuro andani ndinotenda zvangu regai tirambe tichipusha makadaro zvokuti aiwa mune chipo imi aiwa thank you so much baba aiwa ramamwana renyu rakajeka ndathokoza ndisi aiwa ndatendavo neniwo baba right topa kutinda zvikuru mukoma hanzi murume uyo anopedza masports ndati anogona zvakanyanya so ndinoti ngaafambe nebhora pasi panyoro ndini Power King Tawanda John Kananji ndiri paSwallow Field farm thanks mukoma John hanzi fambai nebhora National FM radio halo hello makadi mushpadi mukoma man ndinosimba bravo ari pano aiwa mukoma vanogona zvavo aiwa ndinotenda plus ndinotenda zvokuti wanga ndiChristian panga ndiri kuleon kope famu kubhangeti rambai muchitsigira tikurewo aiwa rambai makadaro tinotenda right hanzi vaumari muimbi uyo kurasa mombe nekugadzira gitari aiwa ngazviende mberi ndigogo banda vari pamutora shanga apa ndatenda gogo vabatikana chaizvo kuti mombe dzairaswa taitorowa zvokutodaro radio National FM halo yewo bravo ari pano makadii tinofara makadii baba
tinofana zvedurika aiwa ari kugona murume aiwa ndinotenda munhu waMwari ndinotenda rambai muchitsigira Newsman Paddington Mazengera panyado pefamu kuguruwe thanks mukoma Paddy vari sei vanhu guruve aiwa guruwe bobo zvekuti imbouyayiwo pamusoro apo pateri apo timbokusigirive rongai dhiri racho tisvikeko anditi bobo totenda baba ndopakutenda zvikuru mukoma wangu aiwa tichasiya namba panapa ndo muchataura nawo motaura nawo kuinbox muchikurukura nezvebasa ravo kuti riri kufamba sei right bravo makabara muri wangani muri menyu tiri 6 vasikana vangani vasikana pane 2 vasikana pane 3 vakomana 4 vakomana 3 handiti kam iwe uri wechingani ine ndiri wenamba 3 handiti kam aiwa zvinofadza chose right iwewe ukada kunyora nziyo ukati aikozvozvo ndakuda kukomboza unozvitifambisa sei chii chinotanga kuya pauri chinotanga kuya pandiri masounds kunyanya kana ndikangova ndega kazhinji kacho ndopandinokombazira music yangu music yangu handiiroti ndinoigadzira ndichitofamba pandiri ndichitofamba kunyanya kana yangu yakugeza chaiyo ndikange ndakugeza ndidzinouya because ndechingonzwa masounds achiuya ndichibatanidza then ndozogara pasi ndozonyatso kuti zvinyatso make sense kuti zvive nechirevo because music yedu iyi ine chimwe chivanhu chainacho chekuti inokudzoreredza kuti haukwanisi kutaura zvimwe zvinhu unofanira kutaura shona yekuti munhu nemunhu anonzwisisa uye shona yekuti kana vanhu inoteereka chero pavanhu vakuru vanenge vakagara vakaungana saka unenge wakubvisawo zvimwe uchiwedzera zvimwe uchibvisa zvimwe kuita kuti zvive zvinovandudzika zvive zvinoteerereka ndomagadzirira right powerful message ngarambe akadaro but studio quality yakadzikira quality yacho ndoiri kumudzikisira but anogona hake Dedi Dadza Darlington Bvochora pamazuva ekujombo kumatora zvinoitika manje pamaquality apo ndezvekuti hakuna mwana anozvarwa nokumhanya unototanga une pasi zvakaita vamwe utotendererawo saka isusu tinototangawo nepasiwo tichitokwirawo kusvika tasvika palevhuru rekuti taakukwanisa kuafoda quality inoshuvirwa nemunhu wese because hazvirevi kuti kana tikange tichiita zvinhu zvepasi hatisi kushuvirawo zvavo zviri pamusoro because kuita chakanaka kuzama kuita chakanaka kuyemura vanenge vari kumberi kwako kurava kuti saka munhu wese akatarisa ikoko but nenyaya yekuti sometimes zvikwanisiro zvinogona kunge zvisina kunyatsobhalansa zvakanaka but shungu dziripo dzekuti tiinde kumberi saka zvinhu zvakakosha ndizvokuti taitauya nezvinhu zvokuti vanokwanisa kuteerera then mangwana patinozouya nezvimwe zvinyowani zvakatosiyana nezvekumashure because munhu arambi ari pastage 1 unenge achikwira handitika zvichitongodaro aiwa ndizvo zvochezvo apa vanotaurira ka because kwamunenge muchiuya kwacho kune dzimwe reza dzinenge dzichicheka ikoko saka dzobva dzakugarirai pamusoro kaimimi mauya nezvinhu zviri low quality saka apa kuzama kuda kudzira kana wakuda kudya imbwa ibva wavhodya iri hono aiwa shuviro yavo yakanaka because ukaona munhu achishuvira zvinhu zvakadero nezvinoda kushuvira ramangwana rakajeka saka indongovavimbisa kuti patinouya neproject inoteera tetiri mhando yepamusoro inenge ichakuputika moto cheke aiwa zvinofadza chose murwendo rwemagitariro ndeapi matambudziko anotaura kuti ndasangana nematambudziko akatakara asi ndakazombozama kudai matambudziko atinosangana nawo mazhinji ndeyekuti nzira yacho irefu vaya vakataura vakati ndimaine makata vairevesa because pakashata machallenja yekuti zvotangira kubva before usati warekodha cheke ndopanotangira machallenges because kuti unganidze timu kuti vakomana ndakuda tachakati kuti chibatanidze chizobuda unenge wabuda ziya panodikitirwa zvokutodaro then kwozouyawo zvikwanisiro zvokuti kana let's say wapedza album wakuda kuita launch yelive show pane pakudiwa PA system chichi saka mutoro wacho muhombe handitika asi tinoshuvira yekuti ticharamba tichidhonza kana nyama nemweya zviri panzvimbo 1 tichakusvika ikoko
hanzi nhamo yemurombo unondobvira pakurumurwa nemhiripiri. Exactly. Usiye mukaka. Unenge uita unge utsinyeka but teti tibve pane imwe stage tine pane imwe stage. Because munyu chaiche uchibva mumukaka ina munyu. Nenyu wasinga uri kuomeserwa singa. Because ndikakuona muine mota ini ndikarisvina. Mona senge ndakakumakai but ndida kuti urwa uri mumota riya utushuke mukasa kurohwa nemhepo musara mava free. Saka machallenges agara anotouya but anoita kuti tikure tisimbe. Right, pane kambo kanozikwa hanzvadzi yangu. Weredzo ruri afa. Yaiva yambira kudzidzisa kuvahanzvadzi dzedu idzi ma2K kuti kana kwaunonooroorwa uku ratidza kuva nehunhu kuratidza kuti uri munhu akarayirwa kubva kune vanhu. Rega kutukisa kwawakabva. Because ukada kumiridzana navamwene kwaunonooroorwa uku unoshoresa kudzinza rawakabva kuti hauna kupiwa mutemo navabereki bhozi vachatopinzwa already. But ukava nehune tsika nemagariro rakanaka unoita kuti nesipo zita redu refamily ringe rakajeka because unenge uri example yechakanaka kumhuri kune rimwe dzinza. Asi vachiri kuhere vachiri kuzviita izvozvo. Unosvika unomisidzana naamwenewo. Pane kamwe mhepo kakabata vamwe vakuti zviti tonzi vana chera isisi hatinzaro. Saka mweya uyo toda kuudzinga nezita raJesu kuti ngaubve. But ndeitasira kuti mwana kana achienda kanosangana naamweneka ndaamai vakewo futi ndozvandine ndichifunga ini. Kashoma vanhu vaya vawirirani mudhara vanhu vaya ukaona vatowirirana pane mamwe adhiri ari kuvasanganisa vanokwesherana zvokutodaro ibarika. Kashoma kuti vanhu vaya vawirirani ukaona vakuwirirana kuti pane mamwe malinki ari kuseri atisingazivi ari kuti vabatani. Regai tinzwe. Masora seko mkoma Michael Mombo ku Westgate koko. Hanzi ayo vanogona chose vangarambe vakadaro vachisimudzira musambo wekwedu. Ndambura waya kuzoti mashoko mukaka chaiwo ndinonzi Godwin Mapisa ndiri kunotoni. 0713938538 kupinda pa wireless radio. Hello. Hello, makadi mkoma. Ndinosimba hangu mkoma tadza vari pa mkoma Bravo vari pano. Mkoma Bravo varipo ndoda kuvapa sando dzavo zvipikiri ndovapa ndavarambe vakadaro. Aiwa ndinotenda mkoma wangu ndinotenda ticharamba tichipusha. Ndizvozvo. Musambo wedu wemusungura uyu. Musambo wedu wesungura uyu ndowa takaberekwa tichiziva uyu saka kuteerera Radio National FM kwakanaka zvokuti ndiDouglas Mari paMuzarabani. Iribo mkoma Dagi kuri sei kumuzarabani? Muzarabani bho zvokuti kudziya kuri kupisa. Aiwa regai kupisa ndekuti mvura inaya. Ngoma tiri kupusha mudhara tiri kupusha ticharamba tichikunzirai zvinyowani. Kambe makadaro mukoma Bravo sando dzenyu ndakupai zvipikiri ndokupai mangwana. Ndinotenda hangu baba. Ndio pakutenda zvikuru mukoma wangu kanzi ndonzi Filimoni Morris ndiri kumabvuku. Bravo anogona uyo kuti music yake chete kuti music yake haasi kuendesa kuvanhu vamwe tatotanga kutomuzivawo nhasi. Ndosaka takuya kumusha mukuru kuti zvinhu zviendeke. As from today mchange makutodziwana nziyo kunongo request anditika. Bravo yo ndamunzwa anogona izwi nemagitare bo driver wepaso gift chiruka bana lady paborotirapo masanse ko babanali right. National FM Radio. Hello radio. Yabeda mbuka ipapoka zvikanzi mwimbu uyo Basop lead master uyo akanyanya lead wacho ndini Prosper kwenamo kumazoe pa
pambere. Hai bongoma. Simba wako. Anzi lead master wacho akaipa. Ndiani anoedza lead? Anonzi Pardon Fastino kana kuti Ja1. Anditi kam. Ko bass. Bass anonzi Walter Mkuna. Rhythm ndaichinjana futi marhythm mamwe ndi Walter futi. Ko madrums anonzi Terence Chauke. anditi kam. Right. Wento basana. Ungaosienza denge ambulance. No. Yamba ikiveza abantu abakulayo. Usashoresa dzinza iwe. Hanzi mkomawo vari kukwapaidza vari kurova ndiri kutapirwa hangu panapa ndina save pamoto pedu panapa. Tichinzwa National FM. Tiri pamaini. Hanzi ari kukwapaidza mukomana uyo ngarambe achirova. Atora ruoko rwangu chairwo ndonzi Mr. Brian Madzivanzira pa 1 command kako Kremboniko. Hanzi watora ruoko raBrian Madzivanzira. Tiri kuuya ikoko kwa Brian. Right, National FM mnatalo. Hello 0713938538 pa National FM. Right, ndaipinzira mukutora kushambadza mumanzi yenyu. Turika platform akaita sana YouTube. Ya vakatsvaga ipapo vakangonyora kuti Actor Bravo Matova vanodziwana ipapo dzatakaita nziyo dzetu. Mavideo afa mavideo ndakaita 1 chete video. Song inonzi Zvipo. Anditi kam. Iyo iri kuita zvakanaka ku YouTube because inenge yava 37,000 views for YouTube. Anditi kam. Makariitira kupi muchigara ku South Africa? Ndakaitira kuPolokwane. Anditi kam. Padhuze nePeter Mukava Stadium ndo patakarishutira. Ko studio yakarekoda iri kupi? Iri ku South Africa. Anonzani Mahendre Brothers. Anditi kam. Ndia Mishek Mahendre. Okay. Aiwa, zvinofadza chose vari kuita basa vakomana. Vari kupusha. Zvinobva zvatinyatsokurerukira nemiwe koko kuti muri kuita mabasa mumamhanya studio iri pedyo. Panzvimbo kuti mumbosiya basa mumbomhanya kuno kuHarare. Achinambwe. Asi muno munyika yeZimbabwe tinoridza mimanzi yenyika dzese, South Africa, kupi Botswana, Mozambique, Zambia, Malawi nedzimwe nyika dzemuAfrica. Tinokwapaidza panapa. Tisingazive kuti misambo yedu kunyika yeSouth Africa kunepenye dzeSouth Africa inombonzwikawo. Zvinoitika manje South Africa radio stations ariko akawanda. It's more than 40. Saka music yedu isisi yemuZimbabwe inoridzwa kuna imwe FM inonzi Parapara FM iri muLimpopo. Then koita Munganalone FM neTevela FM dziri 3. Dziri kupi? Dziri muLimpopo province. Dziri muPolokwane. Ndo dzinoridza sungura yedu neyekudhara. Havazo playo seza muna maplayer amunokuida. Isisu tinoridza. Imi munokwapaidza zvokuti tinokwapaidza dzeku Cape Town. Mimi tokwapaidza dzemuJohannesburg bachiri. Mafana kuti muchinyanya kupapaidza dzemuno medu. Ndo saka inini papo takuda kuita because airplay tiri kukurirwa neSouth Africa but muri munyika medu. Uko hatisi kuridzwa saka tikaona airplay munomu imiwo futi. Techikudza wenyika yedu. Imiwo futi potawo mchiti mukaita zvamunenge maita ikoko manyaya nazvo kunokusha.
hayo idea yakanaka. Ticharamba tichitongouya kunoko. Ndizvo sekuita kwamaita kumatiita zvakanaka chaizvo. Right. Regai ndikwapaidze panapa kambo kange kupedzisira kanonzi kuisirana gokora. Munambida dzoti apa? Kuisirana gokora message yekuti tingati inganzi Operation Restore Legacy yekusungura. Saka tikaita mubatira pamwe tinokura, but tikavharirana nzira hatikwanisi kukura. Hapana kwatiri kuenda. Genre inenge iri panzvimbo imwe chete. Unazoita mamwe mazhenere madhanso akavaya nezuro but akutotovateka, but ninyaya kuti hatina kubatana. Saka tikabatana together we can do more. Saka ngatibatei tipushe musambo wesungura uende kumberi, tisavharidzirana kuti uyo zvakuda kuonekera tibva tati iwe ramba uri pasi ndirame ndiri pamusoro. Saka ndo message yandaizama kusendera kuvaimbi veZimbabwe. Hector Bravo, chikwata chanyirunzi The Lucky Stars. The Lucky Stars. Lucky Stars yakaumbwa gore ripi? 2019. Saka yane matamba refu mangana? Ine madamba refu maviri nemasingles maviri. Nevideo 1. Aiwa tinozvikudza chose. Right. Ndozoti kune vazhinji vada kubatai, vada kutaura nemi, vada kukurukura nemi. Vanokubatai pa namba dzipi? Vanondibata pa 0711 0711 0711 bata makadero hatina chokumanyira. 0711 60 1942 ndo namba dzangu dzekuno Zimbabwe. Then dzeku South Africa dzinoti +2774 +2774 75 78 671. Right. +277 475 78 671. Dzeku Zimbabwe zoti 0711 60 1942. Aiwa zvinofadza chose. Mune murere? Muri iripo. No vana vangano? Vana varipo 4 vana. Handitika. Vakomana vangano? Mukomana ye1 nevasikana 2. Handitika. Pane here pa zvikomana pazvana izvozvo patingati kamato aka kanenge kachatedza matsimba ababa? So far hapasati, because mukomana aripo aritotaura zvekuti unofarira bhora. Saka habene kana zvikazochinja kumberi. Wakura sei mukomana? Mukomana ane 10 years. Handitika. Munavo vese kumuzanzi ikoko? Vari kunomusha. Handitika. Aiwa zvinofadza chose. Mukoma tinopa kutenda zvikuru nekuuya kwamaita pazuva ranhasi paNational FM china chevaimbi. Neniwo ndinotendawo nekuva pano pamusha mukuru. Mwari wakuitirei zvakanaka. Tinotenda. Ufunga kwa kozo tenga kumira pauri
banda nansi kuno mwembezera kukhala nyumba ya mpepo ya National FM kutera kunteso no zafika pana 10 o'clock 10 timbe nkani.